ndinodiwa nekrauti zvangu. Ayeye tama muhombe vakundita wefrauti vangu. Ayeye tama muhombe ndinodiwa nekrauti wangu. Ayeye tama muhombe ndinotambisa graundi wangu. Kana na maide atondipaope ndati muri kude taura ndikupe ndotaka none mangoma wanzwa zindegendege zinde tsatsari tsatsari chu ndomira nato ndotaka none mangoma wangu zindegendege zinde tsatsari tsatsari chu ndomira nato zazara yo kumba uri weka kuno chama vari kurova reke zareke itandeke itaokeze itandeke manya apa miweba unochowa chowa apa miweba unochowa chowa hanzi muri mkuru zvese neinbaxi ndinopika ese mabloka ndevangu kana spaxi ngoma ndiyo inotipinza mukati toda kunobudira kuseri kuseni kana maskati. Ayeye tama muhombe ndinodiwa nekrauti zvangu. Ayeye tama muhombe vakundita wefrauti vangu. Ayeye tama muhombe ndinodiwa nekrauti wangu. Ayeye tama muhombe ndinotambisa graundi wangu. Kana na maide atondipaope ndati muri kude taura ndikupe ndotaka none mangoma wanzwa zindegendege zinde tsatsari tsatsari chu ndomira nato ndotaka none mangoma wangu zindegendege zinde tsatsari tsatsari chu ndomira nato zazara yo kumba uri weka kuno chama vari kurova reke zareke itandeke itaokeze itandeke manya